Baba. Hey. Yeah. Sawir. Nanti ndipedyo wani. Chokwadi baba. Muri papi? Pedyo wani. Tiudzeika vauya vasamasawira kuzobatsira ka. Vauya kuzokubatsira yaya. Chitiudzai kuti muri papi? Kuti muri papi? Tigare tiziva kuti Tinokukwazisai hama dzinodiwa kufara kusangana nemi nhasi nderimwe zuva tadzoka zvekare kuNorton kuTrafalgar Cup nenhau iya yandofunga kana muchiri kurangarira yemwana ane makore 3 ari kubudirwa nemweya wemunhu akasoshaya ndingati sekuru vake kare. Rangu zita ndinonzi Thando Class Mihera Soko ndichifamba naChihera. Unjani Chihera? Ngiyaphila Skiphani Soko. Nami mina ngisiphelele. Sesiphendukile futhi Mahlaba eZulu lapha eTrafalgar eNorton lapha esake sanika khona indaba leyana yabantu ababedinga uncedo besithi phela hayi bahlangana lohlupho lokuthi umntwana uyafikelwa ngukhulu wakhe wakudala wafa kudala. So thina njenge Drewmas Media siyamanini phela sike sihambe siyedinga abantu abazamncedisa o abazancedisa imuli le. Namhlanje phela sibuye lo muntu ozakwanisa phela ukuthi encedise imuli le. Sizabona ukuthi uzabancedisa kufika ngaphi sibona ukuthi kuzaphuma njani. Yes, isusu tifane kutaura zvakawanda muzuva ranhasi ndofunga tichapa mukana vanoona nezvemweya kuti ivo whether vachaita matare vomboona kuti chokwadi here chichiri kuitika tisati taenderera mberi. Ndofunga munoziva kuti nyaya yacho haisi nhau idiki saka isusu regai katisapedze nguva Chihera. Njengoba Soko asifuni kuliqedela isikhathi asizweni phela ukuthi kuyini okukhona lapha eDali sizukuthi kuzakhulunywa into efana nayo yini kodwa njengazonke izikhathi lingakhohle ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tauna arangero tokumbira kakunemi naye mdzimire mabereka ana amutina mpururuka naye mukanyayo mandibaya radio pamusha tistangutsika yo pamusha penyu ndetwo mhofu ndio mtupo wepano ndivana Soko aiwa topenda akadiko padumba aiwa tistauyawo tokwadimeta mchembere wedu mchembere wedu ndana Samanyanga vaira nzou Samanyanga ngamidzo yakuru kwedu ndoro dzenyika tirisumire basa redu rigone kutanga. Kuisa maoko pamusoro emhondoro dzenyika pamusoro makore enyika ino
nevenyika ino. Aiwa tapindawo mukati mesango renyu, mukati menyika yenyu. Tini mwana umera mhofu, atindisewo maoko munduru dzenyika, kumakombo enyika. Tigere pamusha uno, unova musha wekwamukanya vaira soko. Kuti aiwa kune dare ririko vakuru vangu. Kune matare agere ariko atadai kunofambira kusvika mukati menyika yenyu. Aiwa mochititenderawo kuti tigone kunopinda mukati memusha wavo. Mochitenderawo kuti basa rigere kuda kuitwa rigone kunofamba zvakanaka. Matare nenzira nendima zvoda kugadziriswa zviende kunojeka. Aiwa ndaisa maoko nyashanu. Ndiro matateguru, ndiro machangamire, mosungana kumhepo ikoko. Mobatana moita chirwirangwe, moita rimwe chete. Mobatana nananzou samanyanga. Imi mahombarume, nanamukanya, nemhondoro dzenyika, nemakombo enyika. Rafambirwa rigone kunojeka. Nzira nendima zviri kuda kugadziriswa zvigone kuedzaniswa. Aiwa ndaisa maoko. Saumhurura namai. Pepiri. Ndopedzesa. Aiwa dare torisira kune vari kumhepo. Mumbutikaturu timbonzwaka. Tasvika mukati menyika yevaridzi mune vanhu. Zvino mungangonyarara here? Aiwa farai mumboimbira kamudzimi yekwenyu kuti ikujekeserei ndima. Wazviona kuti vana vari padare. Nekuti chinotungamira mudzimu yekwenyu yoti padare. Isusu tozoita sei? Tochizokuturirai. Ndizvozvo. Nedondo msango ndodzungaira nedondo ndodzungaira nedondo msango ndodzungaira nedondo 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 msango ndodzungaira nedondo nedondo msango ndodzungaira nedondo zvakaipa zvose zvoenda kumatunhu asina mvura. Kuti unzi mwanaka hunge uchiratidzika sevana vevamwe. Zvakuti vatakuchema vashavi vemumasango vemumadziva kuti vochiuyawo vomirawo padare. Vari kudo rugareka vounzewo rugare pane rakasviba vorirasira kumatunhu asina mvura. Mvura tinokumbirira mvura tinotaurira madzimambo. Ngarive rakajeka morisvitsoka kuna musika wanhu wamachena. Zvatafambira pano zvojekeswa. Tinoda rugare isu. Hondo nemhepo zvomiswa nemi vadzimu nekuti ndimunoona zvatisingaoni. Zvinochitiratidzai nzira kuti vagare rekufamba naro. Tinokusumirai ngarifambe zvakanaka munyika yedu. Vasikana sekukaguri mumakombo enyu. Ndiro chakanaka.
changamire. Samanyanga mukahuru. Aiwa ndaisa maoko chana zukuru chenyu cheparutivi. Nyashanu mwanomera mhofu. Kuti aiwa kanhai vakuru vangu. Aiwa kanhai mhondo. Tateguru. Tamborirevera tikarirevera kunguva dzemangwanani. Tikati aiwa katichasimudza homwenyu. Tichipinda nayo mukati mematsango mukati mematondo. Asi dziri nzira netima dzekuti tikudane muende kunoedzanisa matare changamiri. Zvino tasvika tati tikutsanangure tasvika mukati memusha watadai kunofambira. Mugere mune nhau dzirimo nowamusha wamwana umera mukanya. Aiwa ndiroro changamire ndimuri kumhepo ndimunoona. Isu nemazvedu enyama hatina chatinoona chatinoziva. Hero basa tateguru, hero basa changamire. Ndorisira mukati mamuri, ndorisira maoko enyu. Aiwa chiri jekesai rafambirwa neratafambira neravaunganira. Rigone kunoenzaniswa, rigone kunojeka. Chakavanzika chigone kunobuda pachena. Rakaipa roraswa, tinochemera manake, tinokumbira machena mukuru wangu. Taisa maoko changamire, taisa maoko tateguru. Svikai, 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 fambai tikurukuresa manyanga. Fambai changamire, fambai mhodoro, fambai mukuru wangu. Aisa maoko, nyashanu. Ndiro basa changamire, ndiro tateguru. Ngaritekaidzwe, nenzira nendima negwara, chatiri kuchemera machena. Tochemera manake bedzi, riri kudzudza nerekutambudzwa. Rigone kunobuda pachena, rigone kunojekeswa. Aiwa ipwere dzenyu idzo mukuru wangu, kana vana vachinge vauya kudai, vakudanai kuziva kuti kune vakuru variko. Kune rinenge radzudza nekunetsa nekutambudza mukati mehupenyu. Honai makore atakurarama tateguru asiyana nemakore amakararama makare. Iyo zvino wangu mazvake mazvake. Ihondo bedzi mukati menyika, mukati memarudzi. Zvikwambo nezvidhoma hakuna chichafambika. Wangu urombwa bedzi. Asi kana vana vachinge vazivawo nekuyeukaoka kuti aiwaka kune vakuru variko. Moitawo manyemwe changamiri, moitawo manyemwe tateguru. Ravaunganira rijeke, kweredzira ramewo mararamira makaita makare. Taramba nhamo, tochemera rugare bedzi. Mweya zvikwambo, mweya zvidhoma uri kubatwa makore anaya zvikone kunoparadzwa. Zvakajeka ndora tochemera changamire. Svikai tikurukure tateguru. Kwazisane kanhai samanyanga, kwazisane changamire. Makadiko mukuru wangu. Makadiniko mumatondo. Aiwa ndiro basa iro. Mwana umera soko, tigere tapinda mukati medumba rake. Mambosuma kuti muchasvika mukati memusha uno. Tamboritaurira tateguru. Aiwa ndiro. Iroro. Kuti tichingamidzane newekwauka. Umbotigamuchidzawo zvidova. Ndiro dova. Aiwa ndiroro tateguru, riri kuuya. Aiwa ndiroka. Ufuka masango sikutodiniko. Aiwa ndiroro changamire. Mune chikarangai muti. Aiwa ndiro. Mururu. Tikazwaika. Musha unoka. Wamachangamire. Ane harangaka. Zingari mukati memusha nandi. Aiwaka sana sukuru. Ndasvika ini mukati memusha wenyu. Waswangu ini changamire. Weyanzoka ndiri mumusha menyu nandi.
munonditenderawo Aiwa, tinokutendera. enda mukati memusha wenyu nandi. Aiwa ndiro akara nemhosva ndinosvipa kuvakuru wenyu nandi. Kune nhau iripo yandadzidziswa nechangamiro wekwenyu, munondinzwira. Ndagamuchidzana natateguru wenyu akati mhosva haisi yangu asi mwana wandakatumbura ndiye akabata izvi, munondinzwa. Ndanzi natateguru wenyu kusvika kwandaita mukati memusha ndigone kukusunungurai kunhau dzakaitwa nevakuru wenyu dziri kutambudza nhasi muchifamba panyika, munondinzwira. Nhasi maakungodzongaira nesango, hapana achabata chinobatika mukati meupenyu nandi. Heya, ndaona matekairasvi mukanzi mukati memusha makabatwa ubatwa urimo nandi. Matambudzwa nemweya zvikwamboka ini zvakabatwa nevedzinza ndo zvadzudza zvatambudza mukati mekugara kwenyu. Ndikacherechedza vakuru wenyu wane mhosva yavakapara zvakare, unouya mweya wengozi uri kutendera mukati memusha, munondinzwira. Changamire vekwenyu, handiti tanga vasunungura vana vangu vaone kugara zvakanaka, vamise dzimba dzinomira, vabate chinobatika. Bvunzai kana mune mubvunzo nekuti ndichaenderera mberi muchida kubvunza. Nyaya chachinyanyo iri kunyanyotinetsa ndeyababa vedu vakanyanyofunga, ndo nyaya iri kutinetsa iri kutishungurudza, ndo yaita kuti musvike pano macho. Ndiro ndati nhau nemhasvo ndinosvipani werudzi ndo vakaita sei? Tateguru wenyu handiti mhosva ndinoipa kuwana vangu, munondinzwira. Vakabata zvisaita sei? Zvisingabatwe, munondinzwira. Zvanoo zvinhu zvaakunetsa mukati memusha. Ndazoona vapenyu vakona kutanga kunoparara nandi. Musha wakunoparadzwa, musha wakunoparara. Ndikakubvunza izvo kuti vakuru venyu varipi, handina wandaona varipi. Ndiro zvakabatwa nhasi mhepo dzevafa hadzina kuzorora, munondinzwira. Nekuti vakafa zvisina chi, havamweya vaingazororisi kana wakaita kumbunyikidzwa, munondinzwira. Ndinoda kuti muchemerere mweya weuyu wakaenda uyu unovapa pamusha 90 ugone kuzorora nekuti uri kudzungaira nesango. Bvunzai kana mune mubvunzo ipapo. aiwa kapashaike mubvunzo bvunza kana une zvavakuziva kuti vapa panoitwa sei. Because chinhu chiripo ndechekuti isusu hatisi kuziva sekuri kuti zvinhu zvakamira sei. Tafamba tatanzwa kone kufamba but kwatinonga ichingonzwawo kuti tichingonzwa kunzi baba wenyu vakapondwa, saka ndo dare riri kutinetsa mukati meupenyu hwedu iwoyo. Saka tataura kuti wakaparara zvisinei tsarukano. Heya, ndikati tateguru vati handipi mhosva kuvana imi muri kufamba pano, munondinzwira. Asi mhosva vari kuipa kune vana vavo vakabata zvakunoparadza vapenyu vari kufamba panyika, munondinzwira. Ndakakutarisai hakuna ari kubata chinoendeka apa, mese muri marombe muri kudzungaira. Hei dei ei wakapararira musango koi, zvino makaendawo paakapararira. Tsanangurai zvakakwana. hatipazivi vasekuru. Vakangoenda nedondoka nanhasi hamusi kuziva kuti uripi. Harinei maka kasa usiriwo watanga kuparara nekuti vari kungoenda. Harina maka ndichakuratidzai gwara nenzira, parerani. Ndodozva nasikana zvepano zviripiko. Pane zvikomana mumwe wani watakatozivo izvezvi ari kukaroi, mwana wabamukuru, mwana wake ndiye asara. Musha hakuchina vanhu, amakuva chete. Zvino vakakutsanangura here kwamaienda kuti
mhepo yechikombo iri kudzungaira iri kuda kudzoserwa ndo iri kuparadza, kana kuti vari kungokuti aiwa ka ndiro vanhu ngavaende zvavo. Nekuti uyu wamuri kutaura nhasi uyu handina kumuona achitya rinopisa, asi wakatsakatikira mumasango. Nandi zvinodai pane haranga kayechidiki zvinondaitika kouya pano ndonodana ari kumhepo. Nandi wotaura paari here nepaakaita sei? Zvino mataiwa ka musha wenyu wacho haranga dzese dzakainga. Zvino masara mangonherera hamusisina gwara nenzira. Zvakuda kuti mupinde mukati memakomo, mukati memhondoro, munondinzwira? Munorisuma. Kana richinge rasumwa roenda kunobata parinopotera, unenge wapoterwa unonanga paakafira ari werudzi. Nandi munondinzwira? Izvi zvirandakadzi ndezvepiko izvi? Kasi ndo zvamakapara? Ndanga ndichida weropa. Weropa ndiye mumwe chete watiri kutaura, takatomuzivawo zvaizvozvi. Anogara ukaroyi uko, tatoita zvekutamba. Zvinoga panenge pochida heya unohuka. Pane chikomana chiripo ichi chechidiki. Zvinoita mucheche uyu nemukaka pamunero. Chakura kupfupika ichasekuru. Zvino hana yake ikawandete muchidini ngausebere pano tuone kuti wanobvuma here changamire kuya pachanana chakada ichi. Yapamberi pasekuru. Sebera parutivi pangu. Tambira mafembo femba. Kwete. Kwete. Ndiye anombopambara sekuru achirara mumasango iyeye, hatizoti kuti inhwa here. Yaitoonekana makagara pamwana mucheche. Ainzani Johannes Meki. tokumbirawo mhepo yaJohannes, mhepo yemunhu akabuda mukati memusha asiri kuzikana kwaari kuti ngaiuyeka pachana ichi. Ngatorwe kwaari Toni, ngatorwe kwaari Toni. Uya Toni, uya Toni, uya Toni, uya Toni, uya Toni, uya Toni, uya Toni. Wakafa munhu uyu. Mandi, wakaita sei? Wakafa. Ati pari kuda muuki wedzinza pokumbirirwa pachikaranga. Mhepo yemunhu iyoyo yogadzwa papi? Kana yagadzwa ipapo, kana achafamba netsoka, imi muchange muchitevera kwaari kuenda kusvika paakaita sei? Tiri kubvunza mubvunzo wekuti kuharanga dzacho dziripiko? Ndabvunzazve ndikati haranga dzepano dziripi? Ndabvunza sekudaro kaini, makapindura kuti kudii? Ndati ndiri kuda haranga, mukati hapana haranga pano, nekuti kuharanga uku ndokwana ndichida kuti ndidhonze zvakasununguka. Mutaure naye. Ndinoda uya svika kuno, ndikuda uyo ngauye kuno kuyeye. Kwete musiye ipapo.
Sundurudzai mwana uyu ari apa uyu. Uya kunotoona iwe titaure, uya kunotoona. Uya titaure. Famba uya pano titaure. Toda kuti tizive kwawakapararira. Famba pano titaure. Ari kupiwa dzinza ngauya abvunzisise ndiwani kuti muzive kuti ndiye here asvika. Nandi. Pembeza vodka, wakapondwa. Ehe, uya titaura tinzwe. Taurai bvunzai. Kwewe ndiwaniko? Ndiwaniko utiudze kuti ndiwani wasvika? Semerai padhuze, munzwe. Taurai tinzwe. Chakandibata makumbo chemvura. Sondera padhuze somava jigo. Garawo wakaswida padhuze namaina wakwa. Vajige vasadoni. Baba. Nei. Yeah. Sawira. Ngandiri pedyo wani. Chokwadi baba. Muri papi? Pedyo wani. Tiudzeika vauya vasamasawira kuzobatsira ka. Vauya kuzokubatsira yaya. Chitiudzai kuti muri papi? Kuti muri papi, tigare tiziva kuti papi chaipo tizive. Munotitungamirira here kuenda pamakapararira? Aiwa rajeka. Nekuti kuti titirajeka ka unge taperekedzwa kusvika pakapararira munhu. Ehe. Toziva kuti aiwa ndima dzadzisi dzajeka. Toona kamuzande wekuti pakafira chi? Pavari kunongedzera uko. Ko ndinodiwira chokairi. Ndiro. Papi chaipo. Makapondwa nani zvanga zvaita sei? Ndiani akakupondai? Vanhu vamusingaziva mamasangana nawo munzira here? Ndichifamba ndichienda kunoona mwere dzangu mbiri. Panzaifamba ndichienda kunoona. Ndiani mwere dzacho? Bvunzai. Ndiani mwere dzacho? Tape. Neke. Maibva kupi? Mave muri papi maibva papi muchiendepi? Pano tipo pamiri apo pano paridheti kana uchipaziva chave. Paridheti tinopaziva. Ndipo ndichifamba ndiri mugwagwa ndasvika nyasi yemiri yebhiriji ndasvikepo zvikomana zvitatu. Wabatwa nezvikomana zvitatu. Vachiti ndine mari mutumba mangu. Vanga vachiti ndine mari. Mazita avo ndianani? Tiudze mazita avo ka. Zvijeke ka. Tarirai tiri kutambura, taona nhamo nekutambura. Mazita avo ndianani? Uye muri kutambudza here ikoko? Nekuti ivo vanofanira kuti vauye pano vachitaura kuti takauraya. Ko sei musiri kunarwisa kwamakaurayiwa?
marinzo hanzi takatsipikwa. zvino tikasimuka pano munototiratidza here pamakaponderwa uye mapfupa enyu achipo here kana kuti wakatora wakacherera? Hanzi ndosaka nchiti makumbo angu ari kuoma chando, aripo ari mumvura. Tikaenda mumvura macho panopindika here kuti tinhonge mapfupa enyu? Muchatitungamiriraka ini sahwira ndichiteera mumashure. Arajeka ritini kana rakadaro pana nemubvunzo here? aiwa chatiri kuda kuti mutitungamirire isi tikwanise kuona pane mapfupa Tauda kuti muchizorora, muchizora mweya wenyu uzorore. Tatambura kaiswana. Makasvipa mundioni zvino manga mundigadza pamwere yakabhabhauka kudai. Ndizvozvo Manga mundigadzika pamwere yakabhabhauka. Ndaikurukura wani kumwera diki asi hakuna akakwanisa kuinzwa. Aiti dambi. Taiti kamwana kadiki. kaitotaura kachikichi Ndokanga achitaura kuti ndiri pakati parwizi panonzi pamutubva. dare rajeka kai pane chimwe chichemo here kunze kwekunge taakutosumuka toenda pakavigirwa munhu? Ndo zvatiri kuda sekuru. Saka tati isu tega tikwanise. hanzi musha wakasvipa. Aiwa hanzi handidi wakasviba. Hanzi mukaenda makasviba mundiwane. Kureva mhomho yese. Ndiro muchaita nguva kune varandakadzi nevarandarume pasina unosangana nemunhu pabonde. Nandi mochena moreurura zvakakwana, tokupai bikiro moshamba, toisa vodya pasi topinda musango. Nandi tochienda pakavigirwa chii kana tamaona totora totanga kunza pamusha toviga patsva. Nandi rachekaka ko musha wenyu chii kwachiri kuita kuti mwere dzingoparara muri muzvakamira zvakadai? Ndakaona kudaisa wira ine ndakabva kumusha kwamakore akati kuti. Ndakabva makore akati kuti ndakasiya madzikoma angu ndoaigara kumusha. Kufa kwakatsakatika vamwe vose ndanga ndichisikwa ini. Asi ndichiona kudaro kune mumwe ugere uripo zvazvo. Kune mweya uri kutenderera unovandiona zita rinonzi Meki. Asi haasi mukati megota rino. Uri mukati regota rinovararanirwa rinonzi Refuge. Ndiye uri kubata kutipedza. Mukoma wedu ari kutaurwa. Mukoma wedu ane zita rangu randinaro inini. Uyo akapiwa zita rasekuru, baba wababa. Zvino toipoitwa sei changamire? Motitendera here kuti tipinde pari? Aiwa, pindai zvenyu nokuti angachapinda kune zvikomba izvi. Oparadza futi zvakare. Pana nemubvunzo here? Kone zvatisisina mubvunzo zvajeka. Saka takukumbirisawo kuti wotitungamirira chete toenda tonotora mabhonzo paari parikutaurwa. Parikutaurwa ipapo. Varandasikana kune ane mubvunzo? Aiwa rajeka segurisipi. Ngatipfeka idzwo zvaro riende mberi. Ndoenda zvangu. Ko kana takutorai nhai baba tokuendesai kupi? Andinadzikawo pakaradzikwa vanhu pamusha pangu pedyo. Ndekwachiundu. Ndiro rakajeka. Ndoparoda unovigwa pane vamwe vavo, pane mukoma wavo. Mutomboiga sekuviga kwakaita vamwe. Muchatotora mapfupa iwawo motoita zvamunoita, motoridzwa mheri, motochemwa. Nandi munoviga mumusha. Nekuti munhu wakaparadzwa haana kuzviparadza ega, wakapondwa kauya. Asi da akanga achinzi azviuraya taita apinde mukati mechii memusha, nekuti mhepo iyo inenge yakutendera zvakare yakunoparadza chii vamwe.
tine kupira kwatichaita kuti nhano dzamakafa nadzo idzi ngadzichazoenda kune vamwe vana kuti nzira nemuzanda iwe uganuke kwamuri musazofowa zvakare muchiita sei tichiparadzwa. ndatenda zvangu vana sikuru. Tinotenda Ko vakaponda vachaitwa sei? Tiudzei nai baba. Umweni uchabudikira chiso chake. Ndichamuratidza chiratidzo chandicharatidzawo semashungurudziro andikuitikawo kwandichaya. Ndichavashungurudza kusvikira vasvika pedo nehemi. Ruri kunzwika? Hanzi ndichavashungurudzawo semashungurudziro avakandiita. Vachasvika pedo nemi kuti muvaone. Racheka. Zvino isu tomirira nguva yenyu nandi. Saka tatikumbirawo kuti tizive mazita avo kuti ndiani nani vakaita izvi. Ndikuti vanhu vakasangana nawo munzira ka. Mazita avo hamuazivi here? Muchikumbira kuti aiwa chizororai tichazokudanai kana tichinge tagadzira kunguva pfupi iri kuteera tizoenda ipapo tagadzirira. Chizororai kanai baba. Titange tagadzirira panguva pfupi kuitira titange tasvika ipapo tichinotora mazuva mangani nekuti nguva yacho yareba. Zvino munosvika riniko? Tizororewa ndingazorori mweya wangu uchidzungaira. hanzi mungaite mazuva mangani? Zvakwamuri ndima kuzwa kuronga kwenyu kwamuchaita semhuri kuti todii tosimuka zuva rakati toenda ikoko tagadzirira here tozvifambisa sei kwakuronga kwenyu kuti mucharonga sei? Isusu titori redi kuti kana mangwana chaiwo tinosvika ipapo nekuti hakusi kure apa pamutubva tikapfuura ridheti pamutubva. Hanzi munofanira kutanga machena maitwa zvataurwa moshambwa muchapuwa fodya iwo ndomufodya munoshamba mochena hakusi kudiwa wakasviba mumwe nomumwe chena. Vanorara nemadzimai ombomira kurara nemadzimai. Vanorara nevarume ombomira kurara nevarume nhau dzasi dzojeka zvifambe zvakanaka. Aiwa inyaya yakanaka. Saka zvinotoda kurongwa kana mazuva manje muchaona kuronga kwenyu tozotaura nehomwe yasekuru nzou kuti ndozvaita sei zvataurwa vorongwa kana tichirongwa kunzwa vanhu vanosimuka mangwana kana kuswera mangwana kana kuti mwedzi unouya kana kuti tichazenge zvichionekwa papi ipapo pakuronga. Tingazive kana tisingazive kuti panenge pachizodiwei bhozi iri rinenge ratorupo. Pane pakudiwa here kofini kana kuti pane pakudiwa chii? Mavigirwa vanoita vekwavo vabvunzei. Baba, munovigwa sei? Nongotsvagoka zvibhokisi chimwe chete. Zvinongoitwa vamwe. Mavigirwa atinongoitwa. Aiwa tiri kuinyaya yakanaka. Saka ipapo ndo patakuchemawo kuti isu hatina chatinacho tingori vanhu vari kungotambura. Tiwanawo rubatsiro ndosaka takaisvitsawo kumusoro taona kuti isusu tega hatizvikwanise. Murungono mukoma wangu haashande chirema ndinotomuchengeta. Tichakubatsira isu semhondori dzenyika nandi. Zvareva tichakujekeserai pachena zvisina muripo nandi. Hengu. Aiwa tinotenda kana yakadaro. Ndoinda. Aiwa tinotenda usiku. Tinotenda. Isa mururu. Vanenzeye dzekunzwa vanhu kana zvichinge zvajeka kudai zvinoda kugadzirisa. Ndofunga muri kunzwa zviri kutaurwa panzvimbo nguva yareba zviri musango muchaita rini zvinge muchikasika bhozi kana zvatodai so zvatoshata. Imimi kuwaraidza kwenyu hondo yekuti inobva kunobva futi hondo kuti matombo especially matomboziva kuti munhu ari pakati ari kutaura kuti munofamba nemhepo munoratidzwa imi mukazoregedza zvazvo kwenyu hondo dzacho kana dzakuya hondo dzacho kana dzakuya hamuzodzikwanisi. Saka zvoda kugadziriswa moronga zvinhu zvogadziswa zvoenzaniswa zvifamba zvakanaka. Aiwa tinotenda. Mudzokoisa manyanga.
matara atarongerwa nasekuru nzou. Tiri mukati memusha uno kwamukanya. Kuhondo dziriko nemararamiro nemaererano neupenyu. Vana hakuna chichafambika, hakuna chichabatika. Kwangu kuchema bedzi dzangu hondo vakura hakuchina vese vapera kufa. Saka kune mukuru wavano ndiye baba. Akapondwa asiri kunzi nyika yezvimba ndizo. Ndoma kwavaigara. Ando kwavaigara saka vakapondwa vachifamba vachienda kunoona vamwe vana. Saka musiri kutoziva kuti vakafa sei? Tanga singazivi. Munhu akaita semunhu aramwa achigara naamai. Tatiri muhere chaidzo. Kufunga semukomana uyu. Ndobva tasiwa takadaro, baba mubva vaenda, ndobva tatadza kuziva kuti baba vedu vakaenda kupi. Taitofunga kuti pamwe vakaenda kuSouth Africa kana kuti vakadzokera kumusha kwatanga tabva tiri vana vadiki takadai. Saka vakauya kuLidgate ndokwavaishandira. Vari kuti pakudzoka kuti rega ndiende ndinoona vana vangu vandakasiya kwazvimba ndobva vapondwa vamunzira vachidzokera uko. Vari panzvimbo inonzi pamutubva apo tapfuura paLidgate ndopavakaponderwa vachibva hanzi vanhu vai vanwa ropa kudaro vakatsipika kuitira kuti vasamuke. Kubva 92 hatina kuzombovaona kusvika izvezvi mhepo yatanga kunetsa yanga ichiuya pane kamwana aka. Right. 3 years. Kaiti chi? Ndokaitaura kuti ndiri kudhamu ndakakandwa ndikasungirirwa dombo mukauya munondowana ipapo. Pamatadza kuita shungu nazvo here zvichimira zvakadaro? Zvaitika iwo mwezi unowu, mwezi nemwedzi wapera ndopazvari. Saka tachiripo kamwana kari kutaura kuti chii. Saka vamwe varipi? Samududza kuti muri tu kudai? Hongo. Vamwe varipi? Vamwe vakaparara. Vangosara tatu chete kudai. Kunzi kuna akabata mukoma wedu but hamu munyika ino. Uyu chii chenyu? Mwana wangu. Aiwa ndiwe ropa renyu zvi? Ndopanofanira kutobata mhepo. Right. Ari wedzinza zvakajeka. Because pakashandiswa siri dzinza tinogona kuti munhu anogona kuaka mhepo dzekwake. Saka kana rakadai so rakajeka. Saka mhepo apa payazobuda pamuroora. Payazobuda ichitaura payabudira pamuroora. Uyu muroora? Ndiani mwana uyu? Ndiani mwana uyu? Anofanira kuzoripwa. Manzwisisa shonaka? Nekuti iwo mwe yapoterwa sekuti munhu ari mukati memusha anenge ane mudzimu inokwezva. Saka nhau kana dzichinge dzapera anofanira kuzoripwa. Chokwadi. Tinoona zvatinoitawo. Kangotsvaga. Saka 92 kusvika izvozvi. Nhasi. Tisingazivi kuti baba wedu tichitambura. Ukaenda kumaprofita unongodzwa kuti baba venyu vakadai. Tiita sei apa? Takatomborwara panapa tese. Takarwara tikarara tese naiye mfana yeyu takarara tese. Angasipo mfana wangari kwakarwara ikoko kusvika vanhu vari koko vachi koma dii magadzirisa zviri kuita kuti vanhu vacho vafe. Maprofita acho ari kuti kudii? Maprofita anga aingotaura kuti kune mumwe wenyu akaromba asi vopa takabva ikoko hatina kuzomboonana isati atiri vana vadiki. Nemukoma wacho kubva patakabva ikoko nanhasi hatisati tamboonana. Saka takatozoonanawo nemwana uye kufamba maprofita mapera kavakomana. Saka muri kugara makapera shuwa muchipera makagara kuti ngadiko naikoko hatina kana chatinogona kuziva kuti tinodiwa kana gwenzi wandere kuti unoziva kuti gwenzi iri nderakati hapana asi unenge ungori munhu wongogara. Uyu kupondwa kutopera kakufa kauko. Munofanira kuti mutsure mhepo iri kuita kuti muparare nekuti uyu akatoenda asi unoda kuti awigwe zvakanaka nekuti iyo mhepo yake inenge ichida kuigwa inototambudzawo futi. Saka maakumhanyisa nematambudziko akawanda. Mweya wechikwambo chiri kuuraya vanhu. Mhepo yemunhu akafa nekuti anenge achiti ndivigewo ndizorore nekuti mhepo yake inenge isina kuita sei? Isina kuzorora. Saka maakumhanyisana nematambudziko akawanda. Saka gadzirisai uye azorore. Muchizogadzirisa chiri kuuraya vanhu ichi. Nekuti mukasachigadzirisa muchangourayiwa futi. Tinopera. Nekuti mapera kare. Tatopera hapasina kana munhu wana. Saka nenyaya yekuti uyu muchi imi muri chi?
munongogara pamwe chete zvenyu hazvina mhosva nenyaya yekutiwo isusu takanga takapiwawo mazita ana asekuru vedu, saka tinonzi tanga takavanzwa zvekuti dai tiri koko takatopararawo pasina ripo. hakuna kana wamunoziva kana akabata kana akazofa wacho zvekumusha hakuna matongo chete asara. Saka muri kupera kavakomana. Hongu yakatoparadzwa imhepo iyoyi futi yakatoita sei? Yakatomuparadza akatofa. Mhepo yakamusaidzira iyoyo kuti apondwe ndo yakatoshata. Noti iye uchazongoti uchifambawo munzira unongopondwa futi. Saka gadzirisai matare enyu zvinhu zvikufambire zvakanaka. Saka muchipedza kugadzirisa nyaya yemunhu akafa uyu mugadzirisa nawo zvikwamburi zvigone kuzorora nekuti chero mukazorodza uyu imi wacho muchifa muchingopera masara vashoma shoma. Aiwa uyu angapiwe simba nematategurwa. Kune vanenge vari vakuru vanenge vakatobata. Uyu anozoita munhodzerwa. Nekuti vakuru venyu varipi kana zvakadai. Zvikuru kuti kune vakuru vakaenda kuna akasiya nhau idzi havana kudzigara dare. Nekuti mudzimu uyu haungarege mese muchiparara kana nasekuru wenyu. Vari sei vari kusiya mhepo idzi chipinda. Zvirova kuti pane mhosva nezvirigo zviriko. Nekuti havangasiye uyu ari mhiri yegungu achiita sei achikuparadzai muripo. Ivo vakuru venyu ndo vane mhosva yekuti havasi kukwanisa kuziva kuti vochidii nayo. Asi mindima apenyu masara mogadzirisa kuitira kuti vana vamuchabereka zvisazonopfeka futi zvakare. Nekuti mukasiya zvakadai imi mukafa nevana zviri kuteera hapana chamunenge muchiberekera. Kozi isusu vacho tatopera futi tasara tuchete takadai ava vana vadiki vangazvigonere izvozvo zvese. Saka pane mwanawo tato mukufamba imomo zvikanzi pana mwana mukatsvaga nhamba dzake muchadziwana. Tobva tazodziwana nhamba dziye mwana uye kwakutanga kufonerana naye. Aripi? Akauya pahoride apa akatomboitawo mazuva matatu ari pano. Saka ari kukaroi. Hei. Aiwa machangamiri. Hei to kuonai. Chokwadi. Majekesa nhau yemunhu akaparara uyu. Musha uchene nekuti musha unenge wakasviba kana zvakadai. Midzimu yenyu inonzi inochengeta sei kana zvakadai. Nekuti kuna ari kuita sei? Ari kuzvikonzeresa. Ari kutenderera musango. Nekuti mapera dzinza riripi? Muchiparara. Matateguru enyu ari kupi? Vakaparara ese. Vari kungosiya muchingoparara. Aiwa, vese vakaparara pachisina. Munofanira kusimudza musoro. Muvhikirwa. Zviroti kana vari mukoma wacho mutauri vari kunene zvavari havana chavanokwanisa kuita ka. Zvoti kuuraya kwakatoitwa kudhara. Hapana. Makuitira upenyu hwevadika. Zvakanaka imachangamiri. Aiwa tinotenda. Isusuka takuenda tokuonai kana magadzirisa pamakasununguka kuita zvamunoda kuita tinongokuenzanisirai nekuti ndakakutarisai muri kutotambura. Hapana kana anenge ane cheuwiri. Nekuti mandinofamba ndikadai ndatoti ndipei mombe 3 kusvika kwandaita pa. Asi hamuna chamuinacho muri kutotamburawo. Hatingasiye zvinhu zvakadai muchipera. Uyu mwewe munhu uri kuda kuzorodzwa uyu. Ende kana taona kuti zvanetsa aita mutorwa mwana uyu tichasvika naye padziva touka futi mhepo ipapa apa. Yotaura zvese kana uchizohuka mutorwa ozopinda nekuti mwana uyu hatingaiti kuti upinde mumvura. Asi ajekesa ndima dzipi? Itsotso rojeka. Ndatenda zvangu achangamira. Aiwa ndizvozvo. Zvambe zvakanaka. Matateguru. Panga panzi tipiwe fodya yekuti tizogeza. Vapiwo fodya. Vanotanga vachena mazuva avo 2 3 vobva wageza. Kana vachiti tosumuka naye. Madzinodiwa ndofunga manzwa mazvionera zvanga zvichiitika sekutaura kwataita kuti nhasi tauya kuti tizonyatsonzwisisa nevanoona pamweya kuti vatudze kuti ichokwadi here chiri kuitika pamwana ndezvechokwadi here kana kuti mwana ari kungotamba. Asi kandofunga manzwa kuti mhepo yazohakwa pane mumwe munhu mukuru.
saka zvichireva kuti nyaya iyi ndeyechokwadi isusu tichaona kuti kumberi zvichafamba sei. Chiyera mazviona sei? Soko mina ngizwe ngihlaliseka ngoba nxa kade kukhulunywa busithi kumbe ngabantu nje abazikhulumelayo. So njenge-Drewmas Media sithe manisedinga umuntu obonayo emoyeni, umuntu ofikelwayo ukuthi sizwisise ukuthi kuyini okwenzakalayo, abakukhulumayo lokhu liqiniso kumbe ngamanga. Kodwa njengoba libonile Mahlabezulu ukuthi into babeyikhuluma ngokuqaliseni endabeni yethu yokuqala leyana ku-first episode yento efike yakhulunywa ngaphi edale. So hayi mina ngibe lokusuthiseka kakhulu, ngibone labo sibili bekhanya ukuthi hayi basuthisekile sibili ngedale elenziwe ngugogo. Ya ichokwadi Chiyera, nekuti kana zvichitaura zvimweni dzenguva inogona kunge ingoriwo mhepo yakaipa inenge ichida ngobviswa, but ivo pachavo vatsanangura. Ndofunga vanhu maona pepe paanga achida umbonzi abuditswe, mbuya vangu vataura kuti ndiri kuda haranga yechisikana yati-RK, asi vamboedza kubuditsa pane chikomana chidiki zvikanzi ko mama da undibuditsa pachikomana chakabhabhauka. Ndosaka ndanga ndakatosarudza kamwana kadiki, imi mukaona unge dambe. Nhasi vabudira pane murorwa, dho ari murorwa akamutorwa anenge akuda kuzoripwa, but vangu vachida mwanasikana. Isusu kusaziva kuti kubhabhauka kwemwana uyu kwakanyanyomira sei ndo dzimwe dzachati tifambiro kuti sei mhepo yatoramba, kozi iyi mhepo inenge ingozi yatoramba kubuda pane ijanzi chakabhabhauka, saka yazonopotera kumutorwa. Nofuchi kwava vanenge vasingade kozivo vanenge vachida wero pasi vazoenda kune mutorwa. Chiyera ukaona mhofu yakubuda panasoko zati hazvina kumira mushe. So ngiyathemba muntu eZimbabwe lizizwele ugogo ekhuluma ukuthi umoya ngathi asogogo but efike lukhulu akade sekhuluma sithi ngifuna umuntu oyinkazana okhona ukuthi phela sikwanisa ukufikisa umuyi lo owabhubhayo. So bathe behambisa umntwana lwana ongumfana, hayi umoya wathi hayi angifuni umntwana lo ongumfana, akangimelanga kahle, angikwazi ukuthi okungami kahle kwakhe kungabe kuyikwini kahle kahle. So ekulokhe besesemoyeni umoya lwana owomuyi ugcine wayahlala kumalukazana, yikho phela ahlale khona kumuntu omdala. Sithi phela ngaphuma emntwaneni omncane lathi hayi maybe ngamatopi lawa, kodwa hayi uthe sephume lapha komdala wakhuluma sibili okuzwakalayo, wakhuluma indlela okufanele abantu beyenze ukuthi beze befika lapha alele khona emanzini. So ngiyathemba ukuthi lani kade lizizwele kahle, ngoba ngithemba ukuthi ngabe kuphuma emntwaneni lwana omncane ole-3 years, umntwana kade ezakhulelwa ukuthi umuntu omdala yabekhuluma ngapha lathi sizama ukuthi sizwisise ukuthi uthini. Umntwana omncane phela yabekhuluma laye cine seyandelwa ngoba umncane kakhulu, 3 years. Ngiyathemba ukuthi liyakwazi ukuthi ake bengumntwana omncane sibili. Chokwadi ndandadzidza ndechekuti kana matare mhepo dzine respect kuti vatoona kuti tikabudira pakamwana kanoramba kachitonhorwa kozi kangakunzi kangakuwa nomachallenges ekuti komboti ndiri kutonhorwa. Saka funga kuti zvanga zvichiitwa munhu uyu mukuru ndo zvanga zvichifanira kuita kamwana kadiki. Saka mhepo inotoona kuti takuramba tichishungurudza mwana, now that vanhu vaungana vakuzvinzwisisa, regai ndichibuda pamukuru ndochikurukura. Saka isusu hama dzinodiwa, ndofunga manzwa zviripo kuti mhepo yataura kuti ndiri pakati, ndichakutungamirirai kuti munondiona pandiri. Vabvunzwa zvekare kuti pamuri panotoreka here mapfupa, zvikanzi hongu ndinokuratidzai panotoreka. Saka pari zvino tamirira kuti vanhu vambogadzirisa, ndofunga manzwa nhau yekuchena Chiyera zvekare, hanzi kudi vanhu vakasviba, kunoda vanhu vakachena. Saka tichada kuti tinzwisise zvekare kuna gogo kuti gogo, saka pakuchena apa vari kunyanyorevei? Hongu tinoziva kuti vakadzi vanofanira kunge vakachena, kusarara nevarume nezvimwe. Pane here kumwe kuchena kunenge kuchitarisirwa panguva yakadaro? Tochiona kuti tiri kuzivisa zvekare masabhuku varidzi venzvimbo, kozi hazvaiita kuti titange kunozivisa masabhuku varidzi venzvimbo tisati tane shuwa kuti izvi zviri kuitika pamwana izvi ndezvechokwadi here, mweya wetsvina here, mweya chaiyo chaiyo wengozi here, mudzimu here. Saka pari zvino takuziva, takuchida kuenderera mberi tinozivisa vakuru kuti ndo chiitiko chavepo,
kumbira karubatsiro kana kuti nzira yatingafamba nayo muchivanhu. Njengoba limuzusoku ukuthi hayi ngalesi sikhathi njengoba umoya womuyilo usuphumile sesile siqiniseko sibili sesizathatha phela amacebo ukuthi siyebona osabhuku siyebona izinduna sazise kanye labokhansila ngoba kongayenza ukuthi sihle sigijime singakabi njani singakabi lesiqiniseko sokuthi yikho kwenzakalayo kusasa phela sebesicina sesinjani sekuyithe silamanga kumbe silamakuwa kodwa thesi sesilamandla ukuthi sihambe siye khonale njalo ukuthi umuyilo uthe ephumile wathi hayi mina nxa selibuye kuzonithatha kufanele libuye lingabantu ngathi abahlanzekileyo sokuhlanzeka lokho sifuna ukuyakuzwisisa ukuthi kuhlanzeka kokuthi ugeze ugcoba amafutha kumbe kulokuhlanzeka kwesintu esikwazi ukuthi owesimama kahlangani lowesilisa phela emacansini then owesimama nxa esesikhathini sakhe kafanelanga ebe ngaphi ebe khona ngale nxa sokusiyathathwa phela umuyilo lapha wabhubhela khona. So sizathi ukuthi sibuzisise ngakabanzi kugogo ukuthi kuyini sibili okufanele ukwenzakala kodwa lesi sikhathi sizathi sithathe isikhathi lesi sihambe siyehlangana labakhulu bendawo phela kwenza ukuthi siphombe ukugijima thina be-Drewmas Media sivela khona le eHarare sesisiya emadamu abantu abakhulu bendawo benjani bengekho kuti kazononyura mvura. Hama dzinodiwa ndofunga muchatiregerera nekuti taita kakurebesa kakutaura but hazvaita kuti tiende tisina kutaura chera mhuri haina chainacho asi hanzi pari kuda kutoitwa inonzi chiburial uyezve zvifambisiro ndofunga zvikwanisiro zvokuti vanhu vawane kufamba kozi patiri kutaura apa vanhu vatora kana kuti mabhonzo kana zvabuda zvaitika kuchada kuendwa kumusha kwavoko ivo pachavo transport yekuti munhu hanzi abva aenda uku ndofunga ukatarisa pavari kubva ivo pamba pavo vachinanga pabasa vanofamba netsoka. Foni havana vanoita yekukumbira kunana Sawira. Airtime ndoyavanoita zvekutsvanzvadzira kuti vawane ndofunga vakatsanangura kuti titokubata veDrewmas Media taita kutambirira kuti tikatenga kadhola kakapera saka patiri kutarisa kuti pachitiko chakadai mufi hatifanira kugara nemabhonzo kakwemazuva akawanda kusaziva tichanzwa kunana gogo kuti anogara mumba kangani saka futi pavari kugara pasi pamba pavo vari kuloja ende hazvitoita kuti atouya apa pamba pavari kuloja zvinenge zvichida kuti atoenda kumusha kwake from kumusha kwake ndokwachavigwa asi vanhu vanenge vachidawo kudya ivo pachavo havasisina kana nambuya vahombe ana tete vahombe ana baba vahombe ndivo ndofunga vatsanangura kuti iye uyo asina ruoko neuyu ndo chete varipo mumwe wacho ndiye ari kunzi ari kubata-batawo ari kumhiri then vamwe vana saka kana pane vanogona vanonzwawo vane mwoyo vanenge vaona kuti echokwadi harisi drama vanhu vari kuda help vane mwoyo unoda vanotibata veDrewmas Media tobatsirana nemhuri isusu tiri kuedza nepatinogona kuti tivabatsirewo nezvatinenge tiinazvo. Njengoba limuzusoku ukuthi imhuli le esihlanganela hayi iphakathi kobunzima ngoba ekusibambeni kwethu njengeDrewmas Media isithi hayi ifoni lesiyisebenzisayo siyicele phela kobomakhelwane so asila ngitsho amafoni ngitsho ukuthi size silifonele sasiyenze okokuthi phela sidinge sibili dola lokuthi sifone ngalesi sikhathi omunye wangikhona njengoba lambonakala sandla kakwanisa ukuthi esebenza nxa kulomunye sibilo singathi nguyokhangela imuli yonke layo usebenza umsebenzi yona le ukuthi bakwanisa ukuthi engahola ebhadala irenti bethenga ukudla sokuphelile njalo futhi njengoba sikhangelelene lokuthi kuzaba lomngcwabo babe befuna ukudla babe befuna ama-transport ngiyathemba ukuthi kulabana abalenhliziyo ezibuthakathaka inhliziyo ezizubuhlungu ezikwanisa ukuthi zincedise liyakwanisa ukuthi phambi abeDrewmas Media likwanisa ukuthi kulalaba abangakwanisa ukuthi bebanike bebathengela amafoni bekwanisa ukuthi bethenge ukudla abanye beprovide transport abanye kuthengwe nxa kuyukuthi kule coffin ibhokisi phela lele lizaphakahamba lobani lomuyi lowo kube njalo njengoba sikhuluma khathesi ngabantu abazidubekelayo okuzwisa ubuhlungu kakhulu ngiyathemba ukuthi kulabanye phandle okuyidola khonokho okuyi $5 ozakukhipha kuyakwanisa ukuthi kubancede kakhulu.
eka regai timirire kachirongwa chemangwana tonzwa kuti aiwa zvinenge zvichifamba sei. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Yeah.